vakataura kuti nii ndakavatuka kuti muroi wakadya mwana wangu. Ndabereka achidhoma. Mwana aiva asina dehenya apa. Aine ganda raioneka mukati. Aine maso asingavhari akaita yero. Aipfungaira hutsi akatonhora. Asi aiimba nekuseka nekuhotsira semunhu mukuru. Gogo ava vakanangwa nasawira wavo. Aiva ritsika netsike wavo. Vatori kumunda kusenseni kunzi muroi. Uri kuurayira vana vaKristu mugano. Nekuda kwemugano uri kumurayira munda. Wakambomudyira matwins apa wamuurayira mwana. Nyaya haisi trouble. Nyaya yakataurwa vakati dzike ikapedzisira yakuda uchapupu hwasabu kunyanyiwa. Vanhu ava vaneka kupomerana uroi nekakutorwisana pamugano wemunda. Dzokororai mai nyaya yenyu. Tisati tadzokorora. Inyaya yekunetsana pamugano handiti ndizomusema chaizvo. Inyaya yamambo here kana kuti inyaya yasabhuku inobvira kuti sabhuku akanga aripo anenge pane vanobata sabhuku kuti haangave state witness iri clear. Tiri kutaura nyaya yemugano nyange akanzi haasi chichi chazodidididi asi sabhuku kandiye anotoenda akapa mugano kanoziva kuti uyu munhu anogara kwauyo anogara mugano unoitwa nasabhuku kwete namambo. Bopoto rinonzi rakatanga sabhuku aripo. Results, what are the results? Saka vamunyanyo vari pano. Vamunyanyo vari kumbera vadzokori nyaya yakakurira. Pamusoro imam panyaya iri kutaurwa iyi handina ruzivo nezvazvo, asi kana pamwe maybe mumhangari akakwanisa kudzokorora pamwe otherwise tinganzwisa. Vamunyanyiwa I think mungadai mati imimi nokuti kune vanhu vasingakuzivei vanoda kuti vakuzivei. Ukangoti sabhuku chete vanongoti mai muna sabhuku toda kuti tikuzivei. Aiwa ndinotenda mama. Yes. Ini ndini sabhuku munyanyiwa. Amai vakagara uko mai Chimudzawo namai Kanyoka vanhu vari muvillage mangu. Madzimai ari muvillage mangu saka vari kunzi vane nyaya yavo yavakauya nayo kuno, asi pavakauya kuno hapana zvandakaudzwa. Saka kugara kwandakaita mudare munomu ndakutoshamiswa kunzi ndini ndofanirwa kunge ndiri witness. Saka handizivi kuti mambo munopati kudii. Yes. Vakakwira muti nekumashuzha. Inini ndangouya sokuteerera nyaya sokuuya kunoita masabhuku zvokuti dai pamwe nguva dzangu dzakwana dzekwandoda kumhanya ndingadai ndatosumuka ndatoenda. All right. Imi muchidedzwa kuno sabhuku hamuna kuudzwa here kuti mhosva yakudedzerwa kudare kwamambo inyaya yakati? Handina kuudzwa. Hamutoziva nyaya yacho? Handitozivi. Then pamusoro dare vamunyanyiwa musati hamuzive makadedzwa last court nyaya yenyu ikapati chainwa na 1140 ikazodzima raitwa postponed nokuti pamakazouya makazodzokera nyaya isina kuti wazive zvichokwadi nekuti mamusingazive kuti mukudedze kudare kwamambo. Hazvisiri zvo. Aiwa vati kana nichidiwa kudare ndinenge ndaudzwa kuti taenda kundomhangara pamwe sabhuku chazodedzwa, asi izvozvo handina kuudzwa. Asi kudedzwa zvinhu zvakapera makadedzwa. Ndakafonerwa naatemba anongorisa mukakwanisa kusvika ipapo pamambo ndikasvikomira kusvika almost 2 o'clock. Sure makamira. Ndakamira ndikasvika 2 o'clock ndobva ndazongobuda ndaenda.
saka hamuna zvamaiziva. Handina zvandaiziva kuti ndaenda dedzerwa nyaya dzakanangana nedzidzi. Ko pari kubuda shoko rekuti nhau yemuganhu yakaitwa nani? Right. Aiwa maita zvakanaka mambo. Amai Chimudzi panyaya yemuganhu vakauya kumba vakasvika sabu tiri kunetsana nazvoko nenyaya yemuganhu. Tiri kuti tikandoti temei uko honzi kumunda kwangu, temei uko kumunda kwangu. Ndobva ndati aiwa amai, pakanaka nyaya yenyu ndainzwa, regai ndigokupai mhinduro. Ndakamira kudaro ndakatsvaga committee of 7 yatinoshanda nayo. Ndobva taita musangano ndikati amai vari kunetsana nazvo nenyaya yemuganhu, ndimi ngaita ruzivo kana ndimi makagara muno mukwengo yakawanda. Ine izvi ndazvongozvibatira pakati. Zvikanzi aiwa izvozvo hazvinetse. Tina vashumba vanga vari chairman vaibatsirana nevaipega. Tina vachinyanga vakambenge vari chairman vaibatsirana vaipega. Ndobva ndadedza makurukota acho. Yes. Ndobva wauya necommittee of 7. Ndobva taenda kana achinyanga naashumba. Havana kana kumbosvikonetseka, vangosvika kuti iyi pegi irapo, iyo imweyo irapo, iyo imweyo irapo. Ndizvozvo ini changu kwaingori kuona nepresence yangu savillage head, asi vainyatsoziva mapega acho. Ndo vanhu vandataura committee of 7. So nyaya patiri kasabhunga ndepekuti hatigone kuti postpone this case afuti tichiti sabhuku hapana chaangachiziva. Because ini pandandakuda kutoenda ndepekuti hatigone kuti ini samambo nditaure nyaya yemuganhu kuvillage kuna sabhuku. Sabhuku wangu ndiye kutaura nyaya yechi yemuganhu. So ezvino muri kundipindura, muri kuratidza kuti yawe nenyaya iyi makatomboenda kunoita zvemuganhu. Ndo pari kutangira hondo. Nyaya dzekunangana huro idzi dzinonouya paine source yakonzeresa kuti pawanikwe problem. Right. Chirege ndindosvika kuconclusion yangu mambo. Taita zvemuganhu tikafunga kuti tapedza. Right. Handina kuziva kuti kune mashoko akazotaurwa kumashure. Iwayo handina kuziva. Isi takangofunga kuti tagadzirisa tapedza. Right. Zvadaro kuzouya kwomumhan'ari kudare. Dai vakazosvika kumba kwangu semafungira angu kuti sabhuku patapedza nyaya yemuganhu pai tazotaudzana nemuvakidzani wangu, ndo mashoko andanzwa andinanga huroi hamene kuti imi munoti kudii. Izvozvo havana kuzouya vachitaura. Ini pandoda kubatsirai sabhuku patanga tichida kuti paclear ndepe maboundaries. Makapedza uyo akagara pake uyo akagara pake, but vanhu vakuzonotukana asi basa renyu. Handidika saka titenderei kupfuurira mberi nokuti papa chinondimisa kuti ndisaprocede nenyaya ndepeboundary. Ndikataure zveboundary here inini rekwaijapo kuboundary kuna nini kuna sabhuku hazviiti. Izvo takapedza. Yes. Izvo takapedza mama. Right. So what are the findings dzakazobuda nenhingi necommittee of 7 in terms yekuti anga achi-encroacha mune umwe ndiani, ari kupinda mune umwe ndiani pautu hwavo pakuobserva kwavakaita? Mafindings akaitika mambo ndeyekuti paigumira mapegi ekuti uyo ari kubva neku-right uyo ari kubva neku-left, pakazosara kapiece of land karike state. Kapiece ndofunga these two offices pokuti ukabopa mombazi koni, saka ndopanga paine mutauro ipapo. But inini sasabhuku necommittee takazoshandisa discretion yedu, ndobva tangoti aiwa muganhu wenyu ngauchiexceedawo kana ne4 meters uiwe 4 meters muganhu waapapapa, musangana pakati. Iwe kana uda kusungirira mbudzi dzako unosungirira, iwe kana uda kusungirira mbudzi dzako unosungirira, and then we agreed. Ndobva taclose case, ndobva tatoenda kune zvimwe. So izvo zvakazosara zvakutanga izvo hamuna kunzipindai ikoko kukuzoti zvakazodai kwakadai, hakuna kunzipindai. Nyaya tanga tichida ndoyamuri kutitsanangurira, matiupenera kuti isi tigone kufamba, because hapana pataiita nyaya iyo cause
yedambudziko iri yemuboundary. Kana tisina kutaurwa nezvaro tinganotaura nyaya yekunangana uroi papi tisina kutsvaga kuti chachona chazoita kuti uyu mumwe munhu anange mumwe uroi chii. Handiti mapoa. Saka makagadzirisa that issue ikapera. Chamazonotukanira imi chii. Aituka umwe ndiani. Taurai nenyika imi. Apa sipe kutombotsamwa zvamakaita apa muri kutsamwira ati hatinei nayo nyaya yenyu. Ndiani aituka umwe. Gogo vakanyepera ngavadzogorodze kuzvavakataura. Hamuna kuzvinzwa zvavakataura. Vakataura kuti ini ndakavatuka kuti muroi wakadya mwana wangu. 2014 mambo pamusoro ndina ambobereka mwana uye akaita kuti mambo vauye kumba kwangu naGaura. Mwana uye aberekwa sitata kuramba upatsika mutanda mombe. Taurai vakanga vasipoka vazive kuti makabereka mwana akatounzwa Gaura. Taurai chamakabereka kuti makabereka. Ndabereka Chidhoma. Mwana ndamubereka ai Chidhoma ndiani anochiziva. Nokuti ndo zvakanga zvakungotaura kuti Chidhoma. Saka taurai kuti makaberekei. Imi taurai chinhu chamakabereka hachisi Chidhoma. Ndakabereka mwana. Akaita sei? Mwana aiva asina dehenya apa. Aine ganda raioneka mukati. Aine maso asingavhari akaita yero. Aipfungaira hutsi akatonhora. Asi aiimba nekuseka nekuhotsira semunhu mukuru. Mwana uye uenda mubereka zvakabva zvaita kunzi chishamiso. Mambo ndobva vauya kumba natsika mutanda nevenyuzi. Mwana uye pagara mazuva ndakuramba kubhadhara mombe kuna tsika mutanda nekuti tsika mutanda mambo vasati vabva vakataura kuti imamubhadhare tsika mutanda uyu mushure mekunge andizivisa kuti mwana uyu aitwa nani kuchinjwa kudai nekuti ari kutonhora akaita aizi asi ari kubuda hutsi ari kutaura kwaita aiimba nekuseka nekuhotsira semunhu mukuru. Pese apa paiva nescalp iri pano tumwe scalp yaiva irumwe apa pese paiva pasina chiuno asi aiva achiita masounds mwana iyeye. Saka mambo vakativimbisa kuti zvatiri panapa tine venyuzi naGaura. Gaura uyu hamusi kufanira kumupa mombe asati andiratidza muroi nekuti ichi chishamiso chandaona nekuti vhidhiyo yemwana yanga yatotombotorwa kumanheru navamutongi vachiratidza mambo. Kuseni kwacho mambo vakazouya vakati chishamiso mwana iyeye uyu haasi kuvigwa ndisati ndaziva muroi. Kuti kuvigwa kwemwana hunge ndaziva muroi village rakapinda dare. Vapinda dare vanhu hapana akabatwa. Takuramba isusu kupa mombe tsika mutanda akati inini handikwanisa kunanga munhu kuti uri muroi nekuti zvosara chikusvibisa ine vanhu plus mutemo wenyika haubvume kuti nditi munhu muroi. Patopera week nehafu ndopatakazoti kuna tsika mutanda isati kurombopai mombe. Mambo vari panapa makabvumirana nazvo kuti imimi muchaita zvekuda sekutaura kukaita mambo 3 apa kuti mombe tichakupai nekuti muri kuti ichi chikwambo chamuri kuviga. Yanga atoti 3 mombe mambo vakati kwete ndobva tabvisirwa 2 ndobva wabvisa 1 ndobva tazobvisa 1 mombe. Tabvisa mombe ye1 kuseni kwacho tabvisa mombe ka yekuratidzwa kuti muroi ndiani. Gogo ava vakanangwa nasawira wavo aivari tsika nditsike wavo vatori kumunda kusenseni kunzi muroi uri kuurayira vana vaChris mugano nekuda kwemugano uri kumurayira munda wakambomudyira matwins apa wamuurayira mwana uyu mukadzi aivananga uyu haana mbobvira akauya parufu papo kweweek nehafu iro asi vakatozongotishamiswa kuti ko sei akunanga gogo ava ndobva ndavaudze nini gogo ava kuti gogo une munhu pese paarungokutukirai ari kukudzai kuti muroi wakajika mwana waMerod. Gogo ava akati aina Merod ndichanotora huku yangu iri kwaari ikoko ndoenda unomhangara kwaSabhuku. Nyaya yakaitika musi wa28 February. Gogo vakazonodza Sabhuku musi wa4 April tichitoudzwa naSabhuku munyanya kuti gogo ava yamhangara nhasi 4 April. Mushure mekunge imimi gogo vakuona kunge muri kuva irritrate kuti gogo sei musiri kuenda unomhangara chinyaya. Sabhuku vakati ndaingoda ngoziva weni nekuti nyaya ndakainzwa kuti vanhu vatukana munhu akavatuka aivari sawira wavo asi takashamisika kuti akuvaudza izvozvo kuti ndimi makadya mwana waChris. Gogo ava nambonotaura kwaSabhuku. Sabhuku ndayakatozoti vasiyei vauye vataure ndobva vazoenda gogo ava kunodza Sabhuku musi wa4 April mwana akafa 28 February. Gogo ava vagara Sabhuku vedu vakaita 3 times vachidedza munhu yeye akavatuka gogo ava 3 times amai vachiramba dare kusvika gogo ava vanzi naSabhuku imimi ndakunyorera tsamba muchienda kuna mambo nekuti nyaya iyi mambo vanoiziva yekuti panapa vakatotivimbisa kuti muvillage muno munofanira kutoti ndizive kuti akasandudza mwana uyu ndiani. Saka gogo ava vakagara ndobva vazonditwara mumwe musi ndaida kutoya kuno town. Nyaya yekupandutswa kuchinjwa kwemwana ndegore ripi? 2014. Mambo vaine vasati vane makore vakagadzwa ndogotaure kutanga iro. Saka musati maenda mberi toda kutsvaga kuti chii nhasi chiri kunoita kuti munenge muchinangana uroi. Muri kunanganira nauroi nyaya ya 2014 here nhasi? Kwete
zvavakataura muno mudare gogo ava zvakatondishamisawo. Gogo ava vakazondipinduridzira inini gogo ava kuzomhanya kwavakaita gogo kuno kudare vakati ivo gogo ava wakadya wega mwana wako mushure menge ndatsura murume wangu kuti sienei nemuganhu nekuti gogo ava vanga vachiramba ka 3 kese ndichibvunza kune vaipega vacho kuti naimi ndo muganhu wedu chaiwo chaiwo here uyu vese vakataura vari turi kuti tangonanga ipapa ndo panga pane huku yagogo ava zvisinei kuti huku haipa but ipapa ndo pane gogo yavo asi gogo ava vakaburitsa muromo kuti inini nyangwe kune matombo kwangu andikude ndotoda kwake iye ine murume nekuti haana kunhonga chifara ka3 ndakavabvunza futi gogo mune shomo muri kutoda munda kwemurume uyu nekuti haana kunhonga chifara gogo ava vakapindura vakati ina handingarime kumatombo ndakavabvunza kuti koimimi pamaipiwa nelenzi muchiona muchitopiwa nelenzi apa sei mimi makadii kurambira lenzi kuti handipade pane matombo gogo vakaramba vakati ndotoda kwake 3 times ndakati alright baba imba ichisiyana inapo papega apa ndipo paipe pakataurwa nasawira wavo kuti ndo pakadyirwa vana veso ndo pakaperera vana gogo ava ndobva vandiudza kuti wakadya wega vana vako iwewe inini ndobva ndavaudza kuti gogo inini handisi madzimai vaivai imimi pakutaura kwamakanga muchiita kuti baba mwana siyanai nazvo apa ndo pakataurwa nasawira vava kuti ndo pakadyirwa vana maitaura kuti chii pamashoko enyu ndangotaurawo nekuti zvinozivikanwa nemunhu wese ivo gogo ava ndo vakatozondiudza inini kuti ndimuroi muroika kwete ivo ndo vakatondiudza kuti ndimuroi ndo paipe kutaura nasawira kuti pakadyirwa vanhu avedu ava mune muchitaura kuti chii ndangotaurawo kuramba here kuti mainanga munhu uroi handambovananga ivo ndo vakatonanga inini kuti ndakadya ndiko inzwaika makadya mega mashoko ekunge ava kupindura asi imimi enyu muchiti kune murume wenyu nhai baba dai masiyana nayo nyaya yepakanwa ndo paya pakanzi nasawirawo ndo pakadyirwa vana vedu ava mairevei papa ini ndakangoguma ipapo chete ivo ndo vakatozoenderera makananga munhu uroi kana maitaura nemunhu muchitaura mashoko iwayo handizive kuti wai nyaya yenyu yakanzi brought forward kesi iri pachena muri kutaura ndimi ndakazoti kumurume wangu baba aningini iyanai nenyaya ndo pakanzi nasawira pakadyirwa vana muchitaura nemunhu wamuri kutaudzana naye mune muchitaura mashoko akadaro sei asi ipapo handisirini ndakazvitaura ivo gogo ava ndo vakatondiudza inini feya kuti iwe utori muroi gogo ava vakupindura kuti usataure nyaya yekuti kwanzi pakazonzi pakadyirwa vana vako wakadya wega handiti ndofunga muri tu zvikero zvenyu pauroi munenge muchitaura muroi anoziva umwe nangu handiroi hamuroyeka kosei muchida kuti avo vanoroya oga gogo ndo vakatondiudza inini kuti ndiri muroi ani ndo vakatondiudza ndega ameno kana ndiri kutadza kunyatsonzwisisa kune vamwe vari kutaura dare ravo pamuganhu vakunotsiudza murume kuti iwe ngatisiyanei nepapa makati ndo paya pakaperera vana vedu maiti chii muri kutaura nemunhu wamuri kutaura naye mozoti ngatisiyanei napapa ndo pakaperera vana vedu apa isusu kuchivanhu hatiite zvokuti manzi munhu akazodaiso saka kuine nyau dzosingwi madimikira nezvimwe zvakadaro ndo basa redu rechivanhu kana mashandisa madimikira enyu nenyau dzosingwi dzenyu dzikatipa maresults ekuti mananga munhu uroi isu hatikunyarei tinobva tangokuudza kuti makananga munhu uroi tokupai mutongo mozoita action after that ndokuti nyaya dzedu dzifambe tichienda mberi because hamungati tiri kutaura nyaya dzatiri kutaura dzemuganhu pano makunopinza zvokuti imi baba nyararai ndo pakaperera vana vedu apa muchitaura neumwe munhu iye anofungei ndo pakaperera vana venyu nei paipedza vana nekudii ipapa asi inini papa hamusundinzwisisawo gogo ava vakanga vatotaura kare kuti inini ndakadya ndega vana vangu dai ivo vari varoi tsika mutanda dai akabata ivo gogo ava asi ivo vakatopindura muromo kutoti inini ndakadya ndega vana vangu ivavo asi sawirawo ndiyakatoudza kuti uri muroi havana kwavakaenda asi inini ndisina tombovananga kuti uri muroi gogo ndo vakamhangarira izvi zvimutaurwa zvamuri kutaura izvi zvaitaurwa rini zvemuganhu wakaitwa rini naye usaku zvane 3 zvemuganhu zvine 4 weeks zvine 4 weeks vapedza izvozvo magadzira zvemuganhu kai mapedza pakanga pakutaurwa nyaya yekunzi ndo pakaperera vanaka nde zvaafter yave after nyaya yemuganhu ka idhe iroro idhero havakazosara kutaura wamhenu hatizi kuti pazvakataurirwa ndepapi pamusori mama taura kufunga baba vanga vari pashumba paigadzirwa munda vanga varipo
kamboapoka mukana shoma aiwa isati hatipuwe munhu wokutaura nemi kupindurana nameya munodhwa kuti kana munhu achitaura munoramba muchitaura hatizonzwanana ndati isu hatipuwe munhu nemi asina kuuya kudare kunzi ngauye ari witness here ngauye ari chii vashumba tikavati ngavataure mudare vachitsikirira maya kunonzi mambo akanga achitoita kutopuhwa vanhu vekuti vataure ndichitsikirirwa mudare handiti mungadai makati kuna sekretari wangu painyorwa masamonzi ndaikumbirawo kuti ndiuye navanhingi vazondihwitineserawo nyaya yangu because paiitika izvo vakanga varichi varipo handiti handina kana kupindurana navameya vakapofoma vachitaura zvavanoda handina kana kupindurana noda itochema ndikaridza mhiri ndikati pamusoro baba amunyanyiwa muri kunzwa here zvekutaurwa nameya baba amunyanyiwa vakati handiitambiri ndenyaya kunyimana sauti ndakachema ndikaridza mhiri ndiri panzvimbo ipapo ndichitukwa nameya ya ini ndinozvitenda kuti mashoko asina kunaka akataurika nokuti ndaanzwisisa vachaatsanangura vega ndakatozoudza murume kuti chinyararai ndo pakaperera vana veda imi muchitaura neumwe munhu hakuna zvinhu zvakadaro kuchi vanhu hatiregerere vanhu vanoita unhu hwakadaro pamuganhu wamuri kutaura wema4 meters pa6 hectares munhu ada unorima pamuganhu why muchiita tsika dzakadaro muganhu wekuti unouya wonzi toda kuisa road pano pamuganhu pano saka muchiramba development yekuti vanhu vakatoda kuisa road moti unoda kupinda munda mangu 2.5 meters kubva pane mutu pegi yakadai 2.5 tichipindawo 2.5 tichiendawo road pakati hapana boundary inofanira kuti vanhu vati mungaite boundary remutu wokuti kwanzi uya ari kuseri kwomutu uya ari kuseri kwomutu makazviona kwani zvinhu zvakadaro hazviko saka vakauya zvomhangara ndevapi ndini kana maikandirana muchidini dini ndoda kuti mubhadhare hwaimi mosve kunanga munhu uroi mombe yakakwana mombe munofanira kubhadhara hwai ndakunzwisisai pamakanga muchitaurira mashoko asina kuzofadza amai avo pekuti imi baba imi nyararai ndo pakaperera vana vedu ava muchitaura neumwe munhu hapana zvamune muchitaura zvinodarika kushata kwemashoko akadaro saka muri kubhadhara hwai inouya rini manyamukuripa inouya rini iri mari $100 pera kwaApril aiwa ndokatingwa yes the dispute was resolved but the issue now ndeyekuti vanhu vagadzirisirwa nyaya yeboundary ukaona ichikontinya ichiramba umwe munhu ainayo isusu manje teta kushaya kuti gwinya rachona nderei handi but pakuzonoudzana manje zviri clear kuti munhu anotaura vachinangana vachitaura nazvira basa zvino zvinhu zvakaipa vavakidzani kuna kwatee tichienda saka tatarisa nyaya yeboundary sabhuku you have done your duty then continuation yenyaya ndeyevanhu vanoti isu hatinzarwo handiti saka kuno kundatanga nehwai aiwa inyaya dzakanaka mambo asi ndachingoda kuti madzimai aiwa yachisumuka mubva mavakomekedza kuti unhu ihwohwo kumusha hatitouda yes nauye maboundaries imamai mukusainai pachine kutaudzana here futi ndati pachine kutaudzana here muchinetsana nenyaya yeboundary ravo then sabu ndoda kukutaurirai onesai vanhu vanonetsana nenyaya yemaboundaries munoteedza velenzi
mapegi edu ayaya kana paine pegi rakanyorwa kuseri panapa kuti number 13 apa kunokuronyorwa kunzi number 12 handiti sidurudzanisai vanhu ivavo vachibva papegi ne2.5 meters uyu achidzokerawo uyu 2.5 meters achidzokerawo ipapo ndorira mbeva hakuna musha usina rira mbeva rinofamba nevanhu aiwa ndizvo yes.